Panguva ino yebato re the ruling party ZANU-PF rofumurwa kuonekwa kunzi the same hitmen vakaita kuti vanhu vatsakatike kubva tichiwana rusununguko even kubva kutanga tichiri muthe liberation war. Hondo yechimurenga ichiri kurwiwa, vanhu vaionekwa vainyangarisa vanhu vaionekwa kunzi vanga vari corrupt. Right now vari kuonekwa kunzi the same guys, they are still there, they are still present. Panguva ine vachionekwa kunzi these hitmen are still active. Ndokuti bva wasubscribe like on the bell kuti timira pahendo yaCosmas anopinda achiposta mapictures ana chivhaiwa muri kuona ava obuda achinyora achiti the same hitmen who took out the real comrades during the liberation struggle are still active. Their methods have not changed. If anything, they have become more sophisticated. The Ugandas have become more bold, more brazen, and more extractive. ZANU-PF vatinazira nayo folks. Tomashikana achitogwa nemumwe munhu ane mafungiro ake. Panapa ari kungoya achitaura nyaya yekuti right now tichiona our state has been captured. Mukatarisa corruption panguva ino yaimbotyisa, mukatarisa back then kunana 2010, 2013, 2015 munhu akanzwa kuti aiwa aita an act of corruption aiwa aitotya, mapurisa akatoshedzwa munhu aitovhunduka wese kana atozwa masoja. But right now kuri kuonekwa kunzi the same guys vaimboita some actions vachiita zvekunyangarisa vanhu in the likes even with the liberation war, even vamwe ngwasara varwi chaivo vakanga vari mariu comrades at the liberation struggle, all those aiwa vakanyangariswa vakatsakatiswa. And right now kwakuonekwa kunzi kwasara the real youth hitmen, vakomana ivonekwa kunzi ndo vainyangarisa vanhu, ndo vamakuona right now ndo vachizocapture our own state. Mukatarisa kuti kueducation, kuhealth, everywhere, kumaroads, kuinfrastructure, they have captured. Mashoko ari kuda achitogwa panapa zvinzi aiwa those hitmen ndo varipo muthe ruling party ZANU-PF. Panapa tiona munhu ane mafungiro ake ari kuya achiti hatina zera in these guys. The only way kuti tikwanise kuti nyika yedu ibudirire ndeyekutanga tambokwanisa kuidentify nekubata vanhu ava. Ndo mashoko ari kuda achitogwa panguva inoyi. Imbotidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Patinyazi kuonekwa kunzi ZANU-PF awo yakonzeresa nyika yeZimbabwe, munhu wese ari kungochema-chema. Tudze mafungiro enyu pina comment section medu, so subscribe or like, hit on the bell icon.